zvinzacho so nzara apa nhabhebhi zvinzacho ndingoziona kunge ndiri kutambura so aiwanakwa isikani musikani yesi kutonditarisa kutadza kunitarisa we nditarise njani uri kasonotaura zuru musindevere ukuti hekima wakanaka uri showi nebhodzi auizwa kuti asei kwacho unonzani unonzwa nogara kupi ndombochidawe mwari zvaanongoita so murakwana muri right handongo chiti muizwa apa muchienda sorry kuti ase patauni ndevari pa muri right haina ndidi munhu anenge ane chidzungairwa imimi mupesa apa vana ndichikubvunzai zita renyu apa muchida nenge musinganzoshona muchitoita zvenyu zvavamupindai ndikuita nenge munhu anopengereka pinda kokutozogona kuzovhura ibhuga ati pindai zvakanaka makumbo enyu ana madhaka musadaro kuda sei munotogona zvenyu kutotaura shona munotogona kutotaura shona saka unonzana rwimbo kutotaura zvonyaririra kusanenge nhunzi kunga nhunzi namana pesa apa takachibva tapiwa yoburuka ku ukuti ukomera chiburuka ku unonono kecha mawire buruka ku buruka nonsense ita se wamle mchititira wanu mune kudeta sei